Ambo. Manje inini ndinovhunza kaini madzibaba. Ndovhunza mubvunzo chaiyo kana kuMasowe kuya. Hai ndokubvunza ini mambo. Ndokubvunza chaiyo handimbotya. Because ndakambomubvunza mumwe murume so aida kundinyararidza so. Ndakamubvunza kuti madzibaba imimi munozviziva here kuti Gabriel paakarambwa pamwisi mitatu akaramwa akadzokera kudenga nengarava yevaprofiti akati ndozviziva. Ndakamubvunza kuti Gabriel akaramwa nai munozviziva here kuti Gabriel asati aramwa akatanga kuramwa ndiani? Vakatadza kuzvipindura izvozvo. Ndakati alright, muda kuti inini ndinyarare, inini muchitadza kupindura mubvunzo. Gabriel paakadzokera kudenga akatanga kuramwa ndiani? Vese madzibaba vakatadza kupindura, hapana kana one akagona kupindura mubvunzo kuti akatanga kuramwa Gabriel asati aramwa ndiani. Pandati alright, chimirai ndikuudzei inini vachini kuti akatanga kuramwa ndiani? Ndi Abrahama ndiye akatanga kuramwa. Emmanuel, Elijah na Moses vakaramba kutumwa naAbrahama. Varamba kutumwa naAbrahama. Aroni akaratidzwa harawa yanga yakatsiga basket. Mubhasiketi umu manga muine zvinhu zvaaitora achiisa mubhasiketi murume uyu. Ndobva aenda kumabwezuva bvaapotera kuseri kwegore. Aroni aratidzwa chiratidzo ichocho. Pemhiwa pana Abrahama kana kuti pemhiwa ainzwa Abrahama ndiye akataura achiti mabasa angu ndatora. Saka Gabriel asati atora mwenje, Gabriel asati atora ngirozi, saka kutorwa mabasa. Saka ndina Abrahama mabasa angu ndaita sei? Ndatora, ndaisa mubhasiketi, ndaenda nawo. Saka ndaenda kuvabvunza madzibaba kuti ndichiti ko mabasa amuri kuita imimi akatorwa naAbrahama akaiswa mubhasiketi, amaakuita kuMasowe kwenyu imimi muchiveza zvipiyaniso, muchipfeka magemenzi egirini, muchipfeka magemenzi eredhi, munozviziva here kuti zvakatorwa naAbrahama zvakaiswa mubhasiketi? Ndakati alright, Abrahama uyu nebhasiketi rake raanga atora mabasa eMajorodhani aya akatorwa naAbrahama mabasa eMajorodhani aya. Vakaonoti Jacobo ndiye akaramba Majorodhani, vasingaziva kuti akatotanga abvuta Majorodhani ndiAbrahama. Ndakavabvunza kuti Abrahama nebhasiketi rake raanga atorera vakatumwa avatorera mabasa aisa mubhasiketi mabasa aya. Ndakavabvunza kuti Abrahama uyu akazodzoka here, akadzoka ari pamutumbi wani nebhasiketi racho? Havana kuzvipindura. Ndakati alright, saka inini matotora mabasa akatorwa naAbrahama ari mubhasiketi, matoaita mabasa enyu. Matotora zviri mubhasiketi kudhara Abrahama asati adzoka nebhasiketi. Mapaona? Saka ivo vanotengera panyaya yekuti Gabriel akaenda nevaprofiti. Gabriel asati aenda nevaprofiti, Abrahama akatorera varume vaya mabasa. Johane, Emmanuel, aiwa kwete Johane aiwa. Emmanuel, Elijah, Moses. Nevamwe ana Aroni vanga varipo vakatorerwa vese mabasa. Zvakanzi mabasa angu ndatora. Pemhiwa apedza kutaura izvozvo akati, ini Abrahama mwena wangu ndachera, hameno asina pekuhwanda. Akabva apinda mumwena wake. Ndakavabvunza inini alright kuti Abrahama uyu akazobuda here nomwena umo?
akabuda achiti kudiko zvimweni zvamakutoita mabasa evakatumwa. Abrahama akakutendera akazobuda here mumwena maakapinda umo, akabuda achiti kudiko pamutumbi wani vakatadza kuzvipindura. Takati ko mabasa ese amaakuita aya handina kuvarambidza, ine ndati handina kuvarambidza Jorodhani, handisi kuvarambidza Jorodhani, asi ndakavabvunza mubvunzo kuti Jorodhani zvarakatorwa, basa reJorodhani rakatorwa rakaiswa mubhasiketi naAbrahama, akazoriburitsa imomo ndiani? Akati kudiko? Vakatadza kuzvipindura. Ndakati Gabriel zvaakazodzokera nengarava yevaprofita akadzoka achiti kudiko? Akadzoka zvaari muna Jakobo, ndokudzoka kwaGabriel. Takati ko kudzoka kwaAbrahama akadzoka kuti kudii? Vakatadza. Saka ndakati aiwa, mabasa amuri kuita aya handisi kukurambidzai, asi ndida kukubvunzai kuti makapiwa nani, akakupai mvumo yekuaita mabasa iwayo ndiani? Nekuti Abrahama akaatora mabasa akaisa mubhasiketi akaenda nawo, akachera mwena, akati wangu mwena ndachera. Isaka pana madzimai Agnes akaprofita achiti, Emanuero, ndaona waierera nemajorodhani. Saka kwamuri kuenda musadzoka mazvikomba zvevasikana. Saka Isaka uyu akavarambidza majorodhani, akati ko munoendepiko ini chipo chenyu ndisati ndaberekwa? Saka Abrahama atora majorodhani, Isaka arambidza majorodhani, Jakobo azodzika futi arambidza majorodhani. Saka inini chandiri kubvunza inini kuti Abrahama akazodzoka here akakutenderai kupinda mujorodhani? Akati kudii pamutumbi wani? Isaka here akadzoka here akakutenderai majorodhani? Akasvika pamutumbi wani achiti kudii? Jakobo akazodzoka here achikutenderai majorodhani? Akadzoka pamutumbi wani achiti kudii? Gabriel paakamisa majorodhani akabata ngirozi akati, tida kutanga tanamata misi mitatu, kana tanamata misi mitatu mozoendera pamberi nebasa. Zvakaramba mamisi mitatu, vakazotenderwa here naGabriel kuti vaite majorodhani, kuti vaveze zvinhu zvavari kuveza, kuti vasonerere zvavari kusonera pamagemenzi. Mibvunzo iyi inofanira kutanga yapindurwa tisati tapinda imomo mujorodhani. Saka pindurai. Vakatadza kuipindura mibvunzo madzibaba. Vakatadza kupindura mibvunzo kuti Gabriel akazvipupura here zvamuri kuita izvi? Akazvipupura pamutumbi wani Gabriel achiti kudii Gabriel? Nekuti kumiswa kwemabasa aya kwakamiswa nenyaya yekuti vakaramba Gabriel. Saka imini muri kuendera nemabasa aya, muri kuendera mberi nemabasa, makanzi naGabriel wacho here enderirai nawo mabasa. Nekuti chero Emanuero zvaakataura akati, zvandakadzika ndichimire, akati ndirimo mamuri, asi handisati ndaberekwa. Saka vanhu vava kutoita mabasa eEmanuero kare, iye Emanuero ataura kuti handisati ndaberekwa. Elijah, wamunoti Elijah muchiti muri kupfeka magemenzi egreen ndeaElijah. Munoziva here kuti Elijah pane vanji aimira negumbo 1 achiti ndiri kurambidzwa kumira nerimwe gumbo, ndakamira nemakumbo ese ari maviri, nyika inoparara. NdiElijah. Zvine mimi makupfeka magemenzi egreen muchiti tiri ana Elijah. Muchitofamba zvini makumbo 2. Musingaziva kuti Elijah akakamira negumbo 1. Pane vanji achisvetuka negumbo 1, achisvetuka matombo pane vanji apo. Maakutenga gemenzi regreen maakuti tiri Elijah, tiri kujorodha vanhu
ndiErija. Madzibaba Erija munomuziva here? Ko Eria pane vanjapo panga pana Isaka apo pamharadzano apo akanhonga matombo matatu akati mitumbi mitatu yadzokera kudenga. Inini chitaura kuti yakazodzoka mitumbi mitatu iyi yakadzoserwa naEria kudenga yakadzoka panani? Akati kudii? Yakadzoka ichiti kudii? Pavakati ana Erija nana Moses nana Manuel pavakati taakumboenda kugungwa kunoveza mapfumo, vakadzoka here panani? Saka maakutoita mabasa ana Moses, maakutoita mabasa ana Erija kare, ivo vachiri mugungwa havasati vadzoka. Kana muchiti vakadzoka panani? Vakapupurwa naIsaka here? Nekuti mukuoneka kwavo vakaoneka pamberi paIsaka. Saka mukudzoka kwavo vanofanira kupupurwa naniko? NaIsaka. Isaka wacho futi haasati aberekwa. Saka iri matomhanya nemachira matsvuku kudhara, matomhanya nemachira egirini kudhara, matomhanya nemajorodhani kudhara. Machinda ari mugungwa ari kuveza. Ko ivo pavakaenda vakati tichadzoka seiko? Vakati tichadzoka nemheremhere, makomo matatu, hanzi hondo nekufa, nzara nekufa, zvirwere nekufa. Ndo kuzodzoka kwemachinda. Kana Emanuero akaenda akati yuri spenda, makomo matatu atyisa ini mwana Yuri. Matomhanya kudhara nemabasa Emanuel. Iye Emanuel achitoti makomo aya ndatotya, ari kutoatya makomo aya. Imimi manje matoana Emanuel kudhara, matozvipa zvidhindo, matoana Emanuel. Chitiudzaika kuti bhasiketi raAbrahama rakadzoswa nani? Chitiudzaika kuti mitumbi mitatu yakakandwa naEria kudenga yakadzoswa nani? Chitiudzai kuti machinda ari mugungwa akadzoka nani? Akadzoka ari pamutumbi wana achiti kudii? Saka ini madzibaba ndandisingavarambidzi kana kuti kuramba Jorodhani, asi ndanisida kutanga vandabvunza kuti chipindura ini bvunzo iyi. Chipindura kuti Abrahama akati kudii, Isaka akati kudii, Jakobo akati kudii, Gabriel akati kudii. Zvakapupurwa here nedare raAbrahama, Isaka, Jakobo? Zvakapupurwa here naGabriere? Vakutadza kupindura kuti zvakapupurwa nani. Saka ina ndakuvarambidza madzibaba, ndakambobvunza chete mubvunzo. Ndakavaudza kuti endai pamurewa negomo domboshava, matunhu matatu, mapiwa matatu aGabriere, munobvunza zvamuri kuita izvi. Munozvibvunza, munobvunza Gabriere mbune, munobvunza Isaka mbune, munobvunza Jakobo mbune, munobvunza Abrahama kuti zvaakatsiga bhasiketi remabasa akaripani, zvaakati mwena wangu ndachera akazobuda here mwena imomo. Zvese izvi hamuzvizive. Chamunoziva chete kumhanya mberi muchiita mabasa evakatumwa. Matoo vakatumwa ini, matoo ana Erija kare. Iye Erija achiri mugungwa, matoo Erija. Matoo Mozisi achiri mugungwa. Matoo netsvimbo dzemijimo namashave kare. Ndosaka muchidonhedza munedzinza. Nhasi munhu anodonha nedzinza nhasi. Mumudonhedza nedzinza inini wacho inini. 3 days anodzoka futi momudonhedza futi. Mangwana ari kudonha, mangwana ari kudonha. Hapana kazvamuri kuita. Siyana ine munhu, ko munomupunzirei pasi? Musina. Ndo zvandikutaura kuti tangai mapindura mibvunzo iyi, musati mamhanya kumvura. Tangai mapindura mibvunzo, musati masona machira matsvuku.
tangai mapindura mubvunzo musati mapfeka magemenzi egreen. Tangai mapindura mibvunzo yaenda kubvunza iyo. Vakatadza kuipindura madzibaba. Vakatadza kuipindura. Kuti alright ini mune mupanda muri kutaura kuti Johane Masowe yakati. Isoziva Johane Masowe Echishanu. Johane Masowe yakati. Johane Masowe yakati. Ndakavabvunza kuti alright kuJohane Masowe kwenyu ikoko kwamuri kuti Johane Masowe yakati. Abrahama akambotaura here ikoko ari pamutumbi wani. Nekuti kuchishanu Abrahama akataura pamutumbi wapenyu. Ndakavabvunza kuti alright Isaka akambotaura here kuMasowe kwenyu ikoko kwamuri kuti Johane Masowe yakati. Pakati Isaka asati ambomudzwa achitaura kuMasowe kwenyu. Sakati kwedu kuchishanu akataura pamutumbi wamadzimai ekisi. Ndakavabvunza kuti Jacob akambotaura here ikoko. Vakati haana. Takati kuchishanu Jacob akataura pana nini? Pana Edison. Ndakavabvunza kuti Gabriel akataura here kumipanda yenyu yamakavaka imimi. Vakati haana kutaura. Takati kwedu kuchishanu akataura Gabriel. Akataura pana Paulus, akataura pana Sebastian, akataura pana Tiki. Gabriel akataura pavanhu vakawanda kuchishanu. Saka mabasa amava kutiza nawo muchiti Johane Masowe yakati tinoita zvakati. Zvakapupurwa naAbrahama here? Zvakapupurwa naIsaka here? Zvakapupurwa naJakobo here? Zvakapupurwa naGabriel here? Makangogona chete kupindura ipapo. Makangogona chete kungopindura ipapo kuti basiketi raAbrahama rakadzika riri kupi? Isaka akaberekwa here? Rushanga zvinoreveiko? Mabasa amuri kuita anotenderwa here nerushanga? Makangogona chete kuzvipindura izvozvo madzibaba. Ina ndakumbokurambai, ndingoti pindurai tienzani. Makangogona chete kupindura. Aiwa tinobva taenzana. Saka ndonhau iripo madzibaba stepney. Kuti vanhu vari kumhanya. Vari kuenda mberi. Erija achiri mugungwa. Vatowana erija kudhara. Isaka asati abereka vatowana Isaka kudhara. Emmanuel asati abereka vatowana Emmanuel kare. Vatovabhabhatidzi vakutobhabhatidza nyika. Madzibaba ndakavabvunza madzibaba kuti alright imi munobhabhatidzwa kangani? Saka nditinobhabhatidzwa gore rega. Ndakati alright saka kana une 54 years zvichireva kuti unobhabhatidzwa like 54 times uchingobhabhatidzwa chete. Ndakati harisiriro Jorodhani. Hamusi kuenda kuJorodhani, muri kuenda kumvura. Hamusi kuenda kuJorodhani, muri kuenda kupi? Muri kuenda kumvura. Nekuti Jorodhani unobhabhatidzwa ka1. Kana wana wabhabhatidzwa ka54, baba. Hakusiri kubhabhatidzwa. Saka mibvunzo atende ndichibvunza. Ndikweze vanoti hanzi vanhu vekuchishanu mune nharo makaoma musoro. Aiwa. Tine zvatakabata. Tangai wapata chirapanura iwewe wacho kuti Abrahama, basiketi raAbrahama rakadzika nani? Mitumi mitatu yakadzoserwa naEriya kudenga yakadzika nani? Tanga wazvitaura izvozvo. Because mubhasiketi umukaumo ndo mune mabasa kaumo, mabasa kayo. Mabasa atakamirirayo ari mubhasiketi raAbrahama. Kuzoti atoitwa mabasa aya kunotanga makomo matatu. Nzara nekufa, urwere nekufa, hondo nekufa. Makomo matatu akatoti anzi atyisa ini mwana yuri. Mwana yuri ari kutoatyawo makomo aya urwere nehondo aya. Saka inini manje makomo matatu asati atombodarika, asati atombosvika matoo erija kudhara. Saka ini madzibaba makangogona chete kupindura chete kumubvunza ndabvunza. Aiwa kuJorodhani ndouya. Ndetouya mondiJorodha. Asi makatadza kuipindura mubvunzo handiuye. Chero makati vakuru vedu vakajorodhwa, ana nhingi vakajorodhwa, dzanga dzaanyama dzanga dzakujorodhwa idzo madzibaba. Dzanga dzaanyama. Ndiudze kuti Abrahama akajorodhwa kupi?
Isaka akajorodwa kupi, Jacob akajorodwa kupi. Musandiudze mitumbi. Ndiudze kuti Abrahama akati kudii, akapashisa here neJorodhani. Abrahama akakupa here Jorodhani kuti aiwa bhasiketi randakatakura iri Jorodhani iri ndakutambidzai. Akatambidza ani? Isaka akaberekwa here? Jakobo akati kudii? Musandiudze mitumbi yevanhu madzibaba, kuti ana Agnes kana kuti ana Edison kana kuti ana ningi ana Tiki kana kuti anani mazita evanhu. Musataure mazita evanhu, taurai tsananguro. Taurai tsananguro. Saka makagona chete kupindura apa kuJorodhani ndouya. Makagona kupindura apa machira matsvuku ndinoashandisa. Makagona kupindura apa machira egreen ndinoashandisa. Asi makapatadza ipapo, aiwa tichamirira tsvimbo mutauro yogoita se yorapanura. Basa ndiwe watakamirira.